Azvina kuti momira mushe muri yeZimbabwe sezvamunoziva kuti aiwa vhiki rakapfuura iro aiwa mutungamiri wenyika kana deputy wemutungamiri wenyika vaKembo Mohadi vakati vachipresenta pamberi pema university students vakabva vakolapsa. Saka tinoti aiwa muzuva ranhasi vanouya vachitaura mashoko ekuribuka zviri kutaurwa nevanhu pamusoro pavo. Aiwa hasanapinda mashoko ataurwa nevanhu asi zvamungoziva kuti muZimbabwe pangopostiwa pangoitika any event kana any chinhu chiri nguri weird vanhu havatadzi kukomenda zvavanoda, vanhu vanotaura zvavanoda. Sapina mashoko ataurwa naKembo Mohadi do not subscribe or like or on the bell icon nekuti tinoona kuti the mirror monyorwa muchinze I am not sick but old Mohadi. Saka tinoona kuti Mohadi anodismissa ma-allegations ekuti aiwa utano hwake hauna kumira mushe, achinzi aiwa Mohadi anofanira kumboritaya asire vanhu vari health kana kuti vanhu vemuZANU-PF vachiri vakagwinya nekuti kune mayouths anokwanisa kurepresenta vanhu anokwanisa kuleader kana kuti mayouths kana kuleader pama-events nekupa ma-speeches. Saka anoona kuti Kembo Mohadi anotaura mashoko ekuti I am not sick but I'm just old. Ndo mashoko anotaurwa naKembo Mohadi achiti aiwa ingori nhau yeage, inhau yekukura, haisi nekuti ndine chirwere kana ndinorwara kana pane zvinhu zvinondiaffect. Aiwa ndo ma-allegations anouya achidismissiwa naKembo Mohadi. Saka mutiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake ari kuuya achidismissa zvokuti aiwa anorwara. Pinai comment section medu mutiudze mafungiro enyu, musanga nosubscribe, kulike, chinoti on the bell icon.